kutenda nechiitiko chaitika zuva ranhasi pachitakatira primary apo vadzidzisi pamwe neministry of education vanga varipo vachisapota chiitiko chaitika chinozi mabvazuva gospel concept apo panga paine vaimbi vakasiyana-siyana vemuno muManicaland vauya kuzokuta vachiimba vari panzvimbo ichitakatira primary apo nharaunda yanga ichidzidza vabereki vanga vachidzidza vachiona zvakare kutenda kukuru kuna our master of ceremony Clyde Rice pamwe na Blessing Mafana hanzi Ngwambi tinoda kuitenda zvakare nechiitiko changa munodambure mwana Ngwambi yanga yakubviswe maoko yanga yakutorwe maoko akomana pamonya hembenita ziye changu Ngwambi famba mukomana famba anozi Blay mfana wechidiki the Osita Iyeme in Zimbabwe Ngwambi Bule Mafana pamwe na Clyde Rice babacho azotore mwana wakutiza nyina asi vana varamba kuti haiwa kunende vinakadzi kuona Ngwambi yanetsa chiripo weduwe ngatirambei tichisapota Teach Catch Media nezvirongwa zvakasiyana-siyana. Musakanganwa kuti bata kana muine nyaya dzinoitika mumatunhu amuri imomo muguta reHarare munokwanisa zvakare kubata DJT1 panhamba dzinoti 0773178338 kuManicaland munobata zvakare baba chocolate panhamba dzinoti 0778776633 ndo pamunobata mukomana iye chitaiwa mura ezvakanaka muene zuva rakanaka. Thank you, ciao.